Ini ndauya hangu kuzobvunzawo varume nekuchemera pano. I really want to know what is the reason of cheating nhai varume. And if you are not happy with your wife, sei musingaende kwamunofadzwa kwacho ikoko full time. How can you claim kuti unoda munhu iwe uchiramba uchimuchemedza? Ini ndave ne14 years ndakaroorwa, but misodzi inogara iri pamatama chete. One woman after another. I don't know how to move on because isu vaive no bonde before marriage, and sometimes I blame myself kuti dai ndakarara naye before tawanana. Pamwe angadai akaona kuti handide akandisiya hangu. Ndakawanikwawo neanondikoshesawo. Handizivi kuti ndodii. Varume, please answer kuti why do you keep on cheating on mumwe wako wemakore, and why musingaendi ikoko kwamunodiwa ikoko, then mosiyana nesu hedu, so that we move on one life dzedu. Zvinhu zviri kundirwadza zvisingaiti. Please ndibatsirewo hama dzangu kuti ndoitawo sei nesituation yakadai, because chandiri kuona ndechekuti ndichapedzisira kana ndazviuraya. Thanks kune vachabatsira.